Chidzidzo chedu cherapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oya Kilome. Musoro wenyaya unoti kukunda kwaKristu ndiko kukunda kweduwo isu. 1 Korinde 15 ndima 57 inoti, asi Mwari ngaavongwe anotipa kukunda kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu. VaKristu havatizi, vanomirisana nezvinhu, havabvumi kukurirwa, havana chavanotya, vakashinga, vakasimba, matambudziko angauya hawo, vavengi vangarwisa hawo, asi vaKristu vanoramba vachitaura. Vanenge vachitaura mashoko erutendo, vanenge vachitaura sevanhu vanowirirana neshoko raMwari. Isu tinonzwisisa upenyu, tingasangana nezvinhu izvi zvingatsvaga kutikanganisa, asi tinoziva kuti tinokunda chete, takarokunda tikapedza. Kune vamwe vanotaura vachiti upenyu hauna anoziva, hapana angaziva zvichaitika mangwana. Isu hatitaure tichidaro, tinoziva zvichaitika mangwana, tiri kuzokunda zvekare mangwana. Saka tichange tiri kupemberera, tichange tiri kudzana. Chii chinotizivisa kudai? Ishoko raMwari. Nhoroondo yeupenyu hwedu yakanyorwa kare. Inoti zvinhu zvose zviripo kutibatsira. Izvi ndizvo zvakanyorwa muna vaRoma 8 ndima 28. Tinogona kunge tiri kutambudzwa hedu nhasi, asi mukutambudzwa uku muchabuda kubwinya. Kubwinya uku kunenge kwakawanda, kunenge kwakadarika kwanhasi. Izvi ndizvo zvakanyorwa muna 2 Korinde 4 ndima 17. Tinokunda nguva dzose, tinokunda zvinhu zvose zvatinosangana nazvo. Izvi ndizvo zvakanyorwa muna 2 Korinde 2 ndima 14. Haleluya! Nhoroondo yedu ishoko raMwari. Shoko iri ndiro ratinoshandisa pakurarama kwedu. Rinoti tichagara tichingokunda, tichakunda zvakaoma, tichakunda zvakanaka. Saka isu tiri kungoita zvakanyorwa izvi. Nhoroondo iyi inotaura zvekare muna vaRoma 8 ndima 35. Inoti, ndianiko achatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika here, kana nhamo, kana kutambudzwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokupfeka, kana njodzi, kana munondo? Mweya Mutsvene ndivo vakanyora mashoko aya, ndivo munyori wenhoroondo yedu. Saka vanotsvaka chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari, vanochishaya. Saka vanozongopedzisira vachiti takakunda, tikapedza. Munyori wenhoroondo yedu akanyora zvekare muna Isaya 54 ndima 16 kusvika 17. Vakati, tarira, ndini ndakasika mupfuri wesimbi, anopfutidza mazimbe moto ugonganduma, uye anopfura munondo wakakodzera pabasa rawo. Uye ndini ndakasika muparadzi kuti aparadze. Hapana munondo ucharwisana newe ukakunda, uye uchakonesa rurimi rumwe nerumwe runokupomera mhosva. Iyi ndiyo nhaka yavaranda vaJehovha, uye uku ndiko kururamisirwa kwavo kunobva kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Aya mashoko anoshamisa zvikuru, anofanira kukushingisa, anofanira kukugonesa kumirisana nezvinhu zvose muupenyu, anofanira kukukundisa zvinhu izvi zvose. Gamuchira kukunda kwakaita Kristu, bvuma kuti vakakunda kuti iwe usafanira kurwa. Hapana chinhu chinozogona kukukurira. Mbiri yaMwari inozoonekwa paupenyu hwako. Hapana chingazokukunda munyika ino. Wakatokunda kare. Kukunda kwaJesu kwaiva kukunda kwako. Saka hapana chauchafanira kurwisana nacho. Usarega zvinhu zvenyika ino zvichiita kuti usagamuchira chokwadi ichi. Pupura mashure mangu uchiti, mumagwaro makanyorwa nezvangu. Zvinhu izvi ndizvo zvandinoshandisa pakurarama kwangu. Jehovha ndiwo dombo rangu, ndivo simba rangu, ndivo kubwinya kweupenyu hwangu, ndivo mbiri yangu. Ndinogara mavari, saka ndakakunda nyika ino. Ndiri kurarama semunhu akakunda. Ndakakunda paya pakakunda Kristu. Ndinokunda zuva rimwe nerimwe. Ndinotonga muupenyu huno. Kristu Jesu ndivo vanondibatsira kukunda.
upenyu hwangu hunogara huchifambira mberi. Ndinogara ndiine rugare, ndakapfuma, ndine utano hwakanaka, ndakagwinya, ndakasimba. Mwari ngavapiwe mbiri yose. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaRoma 8 ndima 28, 2 vaKorinde 2 ndima 14 na 2 vaKorinde 4 ndima 15 kusvika 18.